Welcome to T-Fair Files TV. Holy 10 Chema Tamagamu akatemwa neMcCain kuchitungizwa kualbum launch yaBling 4 kubvira paakagobuda pachena kuti iye ndiwo ZANU-PF ED timu yevarakasvikananda. Vanhu havasi kufara vanomuwanira ipapo kumashow. Tarisai azonyora Holy 10 aidedzera ndiri kuuya nemared barret ikoko kuchitungwiza because zvinhu hazvina kupera zvakanaka. Mungatarisa pavhidhiyo akatozovapotsera nemaiki vakomana vachidedzera kuti aiwa isu taneta naHoly 10. Munongoziva mega Holy 10 kugona anogona guys, zvisina kana kupokana. Holy 10 anogona kuimba, asi nyaya iri pakuti most of the time anonyanya kupindura politics too much. Saka kana uchipindira politics especially futi uchimira neZANU-PF ED timu yevarakasvikananda, vanhu havazonyatsofari, vanhu vanokumaka. Saka mukomana akamakwa, munongoziva mega each and every time kubvira ipo paya paakakonzeresa panyaya yekuti akaimba naWinkid navaWinkid aimba navaWinkid akudedzera kuti I was forced kuti tiimbe tese, ndandisingazivi malyrics. Chii chakadaro chinenge ngozi? Makambozviona kuti kana vanhu vachiimba vaimba vese wozodedzera kuti iwe wakafostwa. Saka mukatarisa history yaHoly 10 these days, each and every time nyange akaita chinhu anotsika kudedzera kuti inini handisi, because ari kuziva chiti ari kuwanda nemusangano. Mukatarisa kwaDJ Ola ndiye akaenda akanoita mainterview ese waya, ndiye akataura zvese zvakataura, but instead yekuti kusungwe Holy 10 kwakasungwa DJ Ola. Saka ndo zvinhu zviri kuitika too much kuti vanhu vari kumbengera kuti ari kumira nemusangano, ari kumira nepolitics, ari kumira neZANU-PF, ari kumira nezvigananda. Saka nemo munongoziva mega each and every time mukomana ari kutemwa. Thank you so much. Welcome to T-Fair.